and which begin to flee. May every enemy begin to flee as the Syrian soldiers begin to flee when they heard the sound. Vakanzwa noise. Avanonge vaziva kuti the Lord was walking with the lepers. Muutera hwako mukusagona kwako wanirwa nyasha zhinji. Mwari ngavawedzere nyasha. Mwari ngavawedzere sound. Mwari ngavawedzere noise. So that your enemy will begin to run. Ndinotaura kumhanya kwemhandu dzako. Ngadziregedze basa rako. Ngadziregedze relationship yako. Ngadziregedze muchato wako. Ngadziregedze basa rako. Ngaregedze utano hwako. Ndinotaura kutiza kweenemy iko zvino. Nezita raJesu, nezita raJesu. May God increase the sound. May God increase the voice. May God increase you. May God increase you. Nyasha ngadziwedzerwe pauri. Favor ngaiwedzerwe pauri. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Mwari ngavakudzwe, Mwari ngavaongwe mangwanani anu. Mwari ngavakurangarire mudikani. Kuda kwashe mukanganisi. Mwari ngavakuitire nyasha. Mwari ngavakurangarire blessing mateva. Ndinotaura nyasha nekubata kwaJehovha muupenyu hwako. Mwari ngavakurangarirei. Mwari ngavakugonese mangwanani ano. Jehovha ondo Mwari waIsraeri, mutsvene wakatendeka wakarurama, yeukai bekete, rangarirwa nenyasha dzaMwari. Mwari ngavakuchengete vakugonese muzita raJesu Kristu weNazareta. Aiwa mangwanani ano ndinotaura nyasha, ndinotaura ropafadzo. Goneswai, rwirwai, chengetwai naMwari, nokuti ndiMwari wakatendeka, ndiMwari wamasimba ose, ndiMwari wenyasha. Ndinotaura blessing, ndinotaura favor, ndinotaura increase in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nokuti iye ndiye Mwari kusina omwe zvanganamatwa. Iye ndiye Mwari kusina omwe zvangapiwa mbiri. Tinovapa mbiri nekuvaremekedza Jehovha mangwanani ano mukutendeka nemukururama kwavo, nokuti ndiwo Mwari vanotida, vanotirwira, vanotigonesa. Alpha and Omega, the beginning and the end. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. May the favor and the blessing of the Lord be upon your lives. Maoko enyu zvaanobata ngazviendeke. Nyasha ngadzidururwe. Ndataura favor, ndataura elevation, ndataura blessing, ndataura promotion. Every Syrian soldier guarding your blessing against you, may they begin to flee. Ngavatange kutiza iko zvino. Ngavatange kutiza iko zvino. Mwari ngava increase sound. Mwari ngava increase blessing. Mwari ngava increase favor. May poverty begin to run. May poverty begin to run. Every spirit, every demon of poverty, rangarakagada rikamisa breakthrough nemari dzako. Ndinotaura increase of grace, increase of blessing, increase of favor. May poverty begin to run. Ndinotaura nyasha, favor ya Mwari, chese changa chakabata utano hwako. Ndakutaura nyasha, ndakutaura nyasha. Nezita raJesu, nezita raJesu. Poreswa, rirwa naMwari. Shoko rawo rinoti nemamanga ake takaporeswa. Declare nyasha. Sajesu unotaura shoko. Muranda ndokupora ari kumba. Distance is not a barrier. Ndinotaura shoko. Muranda ngaaporeswe. Ndinotaura shoko. Muranda ngaarwirwe. Ndinotaura shoko. Muranda ngaagoneswe naMwari. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Let me just read this line from the book of 2 Kings chapter 7. 2 Kings chapter 7. Verse 7. Therefore they arose and fled at twilight or at midnight, and left the camp intact, their tents, their horses, their donkeys, and they fled for their lives. These are the Syrian soldiers. Vanga vakakomba Samaria. There was famine in Samaria. Yakonzerwa nekuti no one was going out, nobody was coming in. Panga performwa a siege wakomberedzwa nema Syrian soldiers. But Mwari ndokubva waita nyasha. I'll read verse 3. Now there were 4 lepers who were at the entrance of the gate, and they said to one another, why are we sitting here until we die? If we say we will enter the city, there is famine in the city. And if we stay here, we shall die, and go there, we will die as well. If we sit here, we die. Now therefore, come, let us surrender to the arm of the Syrians. If they keep us alive, we shall live. If they kill us, we shall die. And they rose at midnight to go to the camp of Syrians. And when they came to the outer skirts of the Syrian camp, to their surprise, no one was there. For the Lord had caused the army of the Syrians to hear a noise of chariots and the noise of horses, the noise of a great army. So that they said to one another, look,
the king of Israel had hired against us the kings of Hittites and the kings of Egyptians to attack us. Therefore, let's arise and run away. Chinga Ismango, may the good Lord bless you. The Syrian army, aina kuona the lepers coming. The lepers were coming, but the Lord caused the Syrian army to hear an amplified sound. Originally on the ground there was no such sound, but this sound yakaiswa munzeve dzema Syrian soldiers na Mwari. Ndobva vane decision yekuti pano tinofa ngatitize ine upenyu hwedu. They left the tent intact. They left the camp intact. Wana zvinhu zvako zvakakwana. Wana blessing yako yakakwana. May the devil leave whatever belongs to you zviri intact. Rega kuwana zvinhu zvaparadzwa zvasakadzwa. Ndataura a blessing yekuti even the enemy will not tamper with whatever belongs to you. They left the camp intact. Vakasvika mukembe vakashamiswa kuti zvinhu zvese zvakanaka zvakarongedzwa zviri intact. Say, because the Lord caused them to run away, vanzwa a sound of chariots. Baba mangwanana do not declare a sound of chariots mu business remwana wenu. Baba mangwanana did not declare a sound of chariots. May poverty run away. May sickness run away. Every demon rakagara pa uzhinji zaupenyu wake, I command it to flee now in the mighty name of Jesus. Baba Lawrence Mahonde did not declare favor mu business ring. Did not declare nyasha pamsoro pe muri. May the enemy begin to run. Wese akagara pa mari dzako. Wese akagara pa utano wako. Wese akagara pa relationship yako. May they leave the tent intact. That our blessing is not kutapudzwa. That our blessing is not kutapudzwa chero chino. Sangana ne zvinhu zvako zvakarongeka zvakakwana nezita raJesu. They left the tent intact. Why? Because the Lord caused the Syrian soldiers to hear a sound of chariots. There are chariots that are backing you right now as I'm preaching to you. The chariots of fire, the chariots of favor, the chariots of blessing. May the chariots move with you. Matiriva, may the good Lord bless you over there in Bloemfontein. Mary's Moambanga, Mulibranji, Mulichebwino, Murunga Dariseni. Thank you so much for tuning in all the way from Zambia. Mwariwaku Itrenyasha, Mwariwaku Chengete, Mwariwaku Gonese. Syrian army avana kumirira kutanga vaona vaverify kuti machariots acho ari kuuya zvakadii. Havana kumira kuti vave defensive to fight against. They began to run away. May every demon rakagara pa relationship yako hear a sound of the chariots of heavens. May they begin to run away. May they begin to run away. In the mighty name of Jesus. Mwari ngavawedzere favor. Mwari ngavawedzere impact mune zvaunobata nezvaunoronga. Ndataura nyasha tinokusimudzira. May the enemy begin to flee. May the enemy begin to flee. The demon of poverty must run away this morning. In the mighty name of Jesus. Prince Yamasoka, may the good Lord bless you. May the demon of sickness begin to run away. Poreswa panyama yako. Ropa rako ngarigamuchire ropa ra Jesu rine simba rechikuriri. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Every demon rakagara pa financial door rako. May the demon begin to flee. May the Lord cause the demon to hear a sound. The sound and the power of the chariots of the heavens. Rakatabo sariba shame. Menta balando robo shiakata. Mante barando robo shiata kilabasai. Mike tarando robo shiakata. May the God increase you. May the good Lord increase you. Mwaringa wezere rusha. Mwaringa wezere sound. Mwaringa wezere favor. Every enemy yakagara pa mali zako, yakagara pa mchato wako, yakagara pa basa rako, may the demons begin to flee now. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. That aura a great sound, a sound of chariots. That aura a great sound, a sound of horses. In the mighty name of Jesus. Kabadabo shataka.
hausi wega, ufambe wega. Unenyasha dzinofamba newe, une mhepo inokuperekedza, une favor yaMwari inowedzera sound, une favor yaMwari mangwanani anu. Famba uri mufavor, famba uri munyasha. Sir David unoti, thy word is a lamp unto my feet. Shoko renyu ndo mwenje patsoka dzangu. May the word of the Lord be light in every way, nzira dzese dzauchafamba. Shoko raMwari ngarive mwenje rinokuvhenekera. I was young and now I'm old. I haven't seen the righteous forsaken, nor their children begging for bread. Mwari Jehovah the provider ngava provide muupenyu wako. Ndinorayira kuti mhuri yako haivati nenzara. Ndinorayira kuti covering yaMwari iri pamusoro peupenyu wako. That our blessing, that our protection, that our favor, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kune madhimoni anetsika ekugara pamari dzako, uchishanda nesimba kudaro, mari dzako hadzisi kubatika zvinasi kuendeka, uchishanda nesimba kudaro. Kune madhimoni akagara paprogress, pakubudirira kwako, kune madhimoni akagara parelationship yako. Ndiri kutaura the chariots, hausi kuzofamba wega, famba uri munyasha, famba uri mukavering. Mwari ngavakodzere the chariots of heavens to move with you. May the sound increase now in the mighty name of Jesus. Madeline, may the good Lord bless you. Pastor Bukan, may the good Lord favor you. Catherine Chizengeni, may the good Lord bless you in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Regeza kufamba wega, nyashangazi fambe newe. When the lepers begin to move, let me download a little bit. The Bible says there were 4 lepers outside the city. When you open the book of God, when you open the Bible, you'll see the first 4 books in the New Testament that are called the Gospels, meaning the good news. So may the gospel move with you. Shokora mngari, shokore nyasha, shokore favor, ngari fambe newe. The 4 lepers, they represent Matthew, Mark, Luke, and John. They represent the Gospels, which means when you begin to walk, paunotanga kufamba, uri munyasha, uri muvangeri ra Kristu, hausi kuzofamba wega. Mwari vanoisa sound, Mwari vanoisa sound. I don't know if you can hear me now. Let me download a little bit. The 4 lepers, they represent the first 4 books of the New Testament, Matthew, Mark, Luke, and John. The 4 lepers, pavakatanga kufamba, Mwari akainkrisa sound. No wonder the 5th book, and 5 is the number of grace, and the 5th book after Matthew, Mark, Luke, and John is the book of Acts. And in the book of Acts, unokariverenga unonzwaji Jesu achiti endai munomirira mweya mutsvene. So they wait for the Holy Ghost, and the Holy Ghost came. Mweya mutsvene akauya with a sound. Akauya with a sound. Mweya mutsvene akadzika with a sound. Mweya mutsvene akaburuka nesimba. They were waiting for the power. So Matthew, Mark, Luke, and John, they had no power until the 5th book, the book of Acts, when the power came upon them. So which means the 4 lepers were waiting for the power of the Holy Ghost for them to begin to move. That's why you begin to hear the Acts, the power, they begin to do things because now they've got power. In the first 4 books, they were following Jesus. But in the 5th book, Jesus was walking with them in the power of the Holy Ghost. So the first 4 lepers are the Gospels, Matthew, Mark, Luke, and John. And the 4 lepers, pavakatanga kufamba, Mwari akawedzera sound, Mwari akawedzera noise. Kureva kuti the 5th book, Mwari ari kuwedzera, Mwari ari kuvapa simba, vanga vakagara mu upper room, and the Holy Ghost came upon them. Mweya mutsvene ndokubva uya pamusoro pavo semarimi womoto, like tongues of fire, and they began to speak with different tongues. Ndiri kudeclare iko zvino, as a believer, you are part of the gospel, and may the good Lord give you power upon your life so that the enemy will begin to run. Bible writes the lepers, pavakatanga kufamba, the Syrian soldiers begin to run, which means iso hatina simba, asi tikamira muna mweya mutsvene, tikamira munyasha dzaMwari, the Holy Ghost will bring power upon our lives. Tinotanga kuita zvinhu zvinotanga kuendeka. Ndinodeclare iko zvino, nezita raJesu, Mwari ngavakurangarire, nyasha ngadzidururwe, favor pane zvaunobata. Hausi kubata wega, uri kubata uri munyasha. Hausi kuchema chete, uri kuchemera kuna Mwari wamasimba ose. Ndiri kudeclare iko zvino, in the name that is above every name, in the mighty name of Jesus. Bata zvine mutsindo, bata zvine mutsindo, bata zvine mutsindo,
paunotaura ngavaregere kunzwa iwe, ngavanzwe nyasha naMwari ari mauri. Paunobata ngavarege kuona iwe, ngavaone Mwari ari mauri. SaSamsoni wavanobvunza kuti simba rako rinobva kupi, zvireva kuti waita zvinhu zvisina zera rake, waita zvinhu zvisingawirirani nezvaari, kureva kuti Samsoni haana kusimba asi unoita zvine simba. Ndo zvinopa vanhu kubvunza kuti rinombobvepi, kureva kuti pauri haripo, taakuziva kuti kune kwarinobva. Let it be your testimony this morning kuti uchenjeri hwako hunobva kupi, kugona kwako kunobva kupi, favor yako inobva kupi. Vanhu ngavatange kuona kuti it's not about you, it's all about him. It's not about me, it's all about Jesus. It's not about you, it's not about your intelligence, it's not about your connections, it's not about your whatever you know, but it's all about his grace. May people begin to see kuti hausiriwe. Saka pavanobvunza kuti Samsoni simba rinobva kupi, zvinoda kuti zvatiri kuona hazvipindirani nezvauri kuita. Let it be your testimony this morning. Vanhu ngavaone zvauri kubata kuti hazvipindirani salary yako. Ngavataure kuti saka unozvifambisa sei, bajeti yacho unoita sei. Uchavaudza kuti kuna Jehovha kudenga, Mwari unodurura nyasha, Mwari unoita favor. Wakafamba na Samson, wakamupa kukunda. Even in his time of death, he killed more people. No wonder, don't worry about it. They are fighting you. But one thing I know, the God of Israel will increase the sound. The God of Israel will increase favor. So the 4 lepers who were sitting outside the city, they just represent the first 4 books, Matthew, Mark, Luke, and John, which are the Gospels. And the 5th book, the Holy Spirit came upon their lives. The 5th book represents the Acts of Apostles, which means these 4 apostles were not acting. Why? Because they was never receive a power. So these 4 lepers have not eaten anything. As when God increased the sound, wakawane results. Stembile kadengwa, may the good Lord bless you. So result haisi kuuya nekuti une simba nekuti unogona. Result ngauye nekuti Mwari vaunza simba muupenyu wako, Mwari vakunzira nyasha, Mwari vakunzira favor. Monchin, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Clementine Jane, Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuchengete, Mwari vakugonese. Mwari ngavawedzere sound, Mwari ngavawedzere favor. Zvinobatwa nemaoko ngazviropafadzwe, nyasha ngadzidururwe. Let me finish this statement. Mwari washanda ne 4 lepers. These 4 lepers vakadzoka back to the same community yavanga vadzingwa vaine good news. Vakadzoka back mu same community yavanga vakadzingwa vaine good news. Kuda kuti Mwari akashanda navo for them to be a blessing to their community. Ndinorayira a selfish motive kuti iregere kurarama mauri. Be a person unoita kuti vamwe vanhu vagone kuona kunaka nekugona kwaMwari. Be a blessing in your community. Be a blessing in your family. Iva chiropafadzo kurudziro kwako. Iva chiropafadzo munyika yaunogara. Let me read 2 Kings chapter 7 verse 9. Then they said to one another, "We are not doing right. This is the day of good news." And we remain silent. Vakasvika pavakaudzana kuti tawana zvinhu zvakawanda, zvinhu zvakanaka uye zvaitwa nenyasha dzaMwari. Why are we remaining silent? For this is the day of good news. Ndambokutaura ndikati gospel means good news. So in this line you can pick now the revelation. This is the day of good news. It is because of the gospel that we have received this good news. Let us go back to our own people. Remember, these guys were chased out of Samaria because of leprosy. Izvezvi healing yacho havana kuporeswa. But the good news can take them back to the same place yavakadzingwa. But this time havagone kudzingwa nekuda kwokuti Mwari ashanda nawo akaisa good news pavari. May the gospel be a camouflage, a favor upon your weakness, so you can be accepted
muma-areas aungochinza kugone kugamuchirwa. Kune nzvimbo dzausingagone kugamuchirwa. Kune nzvimbo vanhu dzavakati ukausvika hauna zvaunoita, hauna kuti hauna chaunogona. But I've come to tell you this. The reason your good news upon your life is more like a covering or a jacket. Yekuti inokava utera hwako nekusagona kwako. You will be accepted in the areas dzawainzi haugamuchirwe idzausvike. Nekuda kwenyasha dzaMwari, nekuda kwerudo rwaMwari, nekuda kweevhangeri wakatenda mairi, Mwari ngaakupe the spirit or the gift of acceptance. Remember Moses paari kubuda muEgypt, he is running away from Pharaoh. Kune hati chanotaura kuna Pharaoh, so he ran away. But paanosangana naMwari, anonzi go back and face Pharaoh. The same person waari kutiza ndiye waanozodzerwa to face. Tine zvatinotya, zvatinotiza, zvatisingafungidzira kuti tingabata zvinhu zvikaendeka. But may the good Lord cover you with blessing. Ndinotaura the covering yaKristu pamusoro peupenyu hwako. May the blessing of the Lord cover you. Sezvakaitwa kuvana veIsraeri pavanga vakubuda muEgypt. God gave them favor in the sight of their taskmasters. Vakaabuswa kwemakore mazhinji. But the day of favor came. They were blessed. In the land of slavery, they were paid. Apostle Chimombe, how are you doing, man of God? May the good Lord bless you. Happy to see you online. People of God. Jane Gumbula, may the good Lord bless you. Emery Muriva, may the good Lord bless you. Mai Maduro, may the good Lord bless you. May the good Lord protect you. Nyasha Zwanzwe, Mwari wakurugirei. Christopher Makungwa, may the good Lord bless you. Prince Nyamasoka, may the good Lord bless you. So I want to show you something here on this scripture. The 4 lepers, they were chased out of the city. It's a traditional custom. Yekuti vanhu vane lepros havagari among other people. But vakadzingwa kudaro, Mwari akashanda navo. So there are times yekuti don't waste your time. Uchitarisa kuti people, they are not accepting me, vanhu havasi kundifarira. Mwari vakaisa nyasha pauri. God can reverse that. These guys were not healed. But vakatenderwa kuuya good news back to the Samaritan town. And they were accepted in the city. Kugamuchirwa kwako hakusi kuti wakamira sei. Kugamuchirwa kwako kuri kuti nyasha dzaMwari dziri sei paupenyu hwako. Good news dzakavakava vari malepers, they were accepted back. Why? Nokuti kana paine nzara, munhu anouya nechekudya anokomanda respect. Mwari ngavakupe chinhu chinoita kuti ukomande respect despite utera hwako. Kana munhu aine nzara akaona munhu ane chekudya, haagoni kuchinyira munhu ane chekudya nokuti une solution. Mwari ngavakupe a clean mind inounza masolutions pabasa pako. Mwari ngavakupe favor yekuti vamwe vagona zvese nekuita zvese. Mwari ngavakupe something chiri unique chekuti people will not do anything kusvika iwe wasvika wagona kuita chinhu ichocho. Mwari ngavakuitire nyasha. Mwari ngavakuitire favor. May the blessing of the Lord be upon your life this morning. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mkoma blessing all the way from UK. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. Mercy Tomo. May the good Lord protect you and bless you. Mwari wakuitire nyasha zvikuru. Mwari wakuchengetei. Mwari wakugonese. General Chimombe House. Bank. May the good Lord bless you. Mwari wakuitire nyasha. So the 4 lepers, Mwari akavapa sound, not healing. So there are times you are still wondering. Could you say Mwari vasiri kugadzirisa nyaya iyi? But pane dzimwe nyasha dzekuti you can still achieve zvaunoda kuachieve. Nyaya iyo isina kubatwa, isina kugadziriswa. May God show you the other side yekuti in the midst of trouble ne challenge yauinayo,
you can still make things work. Zvinhu zvinotofamba, zvinhu zvinotoendeka. Usina certificate rekuchikoro raungapiwe, Mwari ngaakupe a lifestyle yemunhu ane degree, usina degree. Mwari unozvigona. Kana Maria wakava nepamiri asina kuziva murume. Tine zvinhu zvatisina kuziva kugona kana kubata, but maresults ezvinhu izvozvo, the lifestyle inowanikwa, Mwari unogona kukupa. Mary unonzi uchava nemimba usina kuziva murume. In natural terms, haugoni kuva nemimba usina kuziva murume. But in spiritual terms, Mwari vari kuti there are connections on the ground dzaunogona kushaya. But Mwari hava kushayise maresults ezvinhu izvozvo. Why? Because the Holy Ghost will overshadow you. So the 4 lepers vachifamba, Mwari waka increase a sound, noise. The Syrian soldiers, they begin to run away. And they left the tent intact. Dimoni rese rakagara pa basa rako, rakagara pa utano wako, rakagara pa zvinhu zvaunoshuwira. Ngaregere kuita temper with anything. Ngarishande sa security guard. Anga akakuchengetera zvinhu zvako. Nokuti zvanzi vakatiza and they left the tent intact. So in other words, it was not a siege. It was a place yanga yakapreservwa, a blessing for the people of Samaria. Mwari wenyasha ngavakuchengete. Mwari wenyasha ngavakurwire. The 4 lepers went back into the city. They went back into the city. Havana kudzingwa, havana kurejectwa. Hakuna wandakanzwa achitaura pamusoro pe-leprosy. Guta rese rakapembera rikafara nekuda kwe-good news. May the good news cover you. May the spirit of acceptance be upon your life. Mweya wekugamuchirika ngauye pamusoro pako. Spirit ya rejection ndinoirayira iregere kubata muupenyu hwako. Mwari ngavakupe nyasha dzekugamuchirwa mumasystems, mumabasa, munzvimbo dzawainza usvike, vanhu vachikusema vasingakude, vasingakutambire. Ndataura the spirit of acceptance, mweya wekugamuchirwa. Vanhu ngavakanganwe leprosy, ngavaone good news. Vanhu ngavaregere kuona even your skin kana vari maracist, ngavangoona munhu ane nyasha dzaMwari. Vanhu ngavaregere kuona udofo hwako, utera hwako. Vanhu ngavaone blessing yaMwari pamusoro peupenyu hwako, the spirit of acceptance. May the gospel, may the good news and the Holy Spirit cover you with that grace to be accepted. Unoziva hama mukurarama kune mweya wokusagamuchirwa, kune mweya wokutarisirwa pasi, the spirit of rejection. But iko zvino ndiri kuzvirevhesa, favor yaMwari ngaive pamusoro pako. The gospel rawakatenda, the good news, mweya mutsvene ngaakukave. Svika munzvimbo dzawainza usvike. Bata zvinhu zvaunonzi type yako haibate. Komborerwa ropafadzwa naMwari. Gara vaka, gara muarea yainzi type yenyu haigari ikoko. Kudenga kuna Mwari une nyasha. The 4 lepers vaine leprosy, but because they carried good news back to the community, they were accepted. Not to be just accepted as ordinary people. As Bible wrote, even they went to the king with this news. Mambo vakatanga kunzwa news, information yauya nema lepers. Mwari ngaakuwanire nyasha. Zita rako ngarizikanwe kumadzimambo. Vakakwirira, vakasimudzirwa, ngavanzwe nezvako, ngavazivewo nyasha dzakaiswa mwana Mwari pauri. Nokuti shoko rinoti unosimudza marobe kubva muguruva achimaisa pazvigaro namachinda. May the spirit of acceptance be upon your life. Pane nguva yekuti une zvaunogona, but hauna kure kwaunoenda. Nokuti kune vanhu vanotoziva kuti nyange uchigona, they hate you, they don't accept you. May the good news cover you. The spirit of acceptance. Mweya wekugamuchirwa. Mweya wekugamuchirwa. Ndinotenda Mwari zvikuru mangwanani nehama dzangu. Mwari ngavakuitire nyasha. Mwari ngavakuropafadze. Mwari ngavakugonese. Mwari ngavakurangarire.
Leslie Makosa, I speak blessing and protection upon the work of your hands. The spirit of acceptance, good news in your business. Nicole Willow, may the good Lord bless you. Daniel Penias, may the good Lord bless you. Ngoni Kache, may the good Lord bless you. Akarongosi, Faith Whisk, may the good Lord bless you and protect you. Jolene Chakona, may the good Lord bless you. General Chimombe, may the good Lord increase you and bless you. In the name above every name. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. A good day to you, people of God. May the good Lord increase you. Nyashangazi wangu. Nyashangazi wetu. Imbai Saraoga, may the good Lord bless you.